Tete Mildred vaexposa mabasa aketina ekuti haaite chihure chega asi anodhakisa vanhu obva vabira mari. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tete Mildred vatsamwa vakati aiwa ungozi hwako nhasi tichahupedza. Chirega ndikupei inside information. Allegedly ketina anoenda kumahotera nechembere dzechirungu osvika kuya orara navo asi haapereri ipapo anozoisa zvinodhaka. Vanyora vakati kumahotera uko give service to your clients ko munozoisirei zvinodhaka moba mari yechembere dziri kudawo service yemahure kuisland. Saka vazonyora zvakare vakati neumbavha ihwohwo nechibhishu chaunacho ichochocho vana vako vanoenda seiko kuchikoro vakubhuliwa because mai vanoexposa maparts avo akavanda pachena. Chii chakadaro ichocho chinenge ngozi. Aiwa ingozi kwaMasomera kotingati